Iyi nyaya kwaMunyuki ndokuya rikupisa gore iri mudare muno. Pana tete wari wari kubudirwa kwaMunyuki wakaurerwa Mozambique. Painzi mhuri yekwabhokisi yakauya ichiti toripira tete. Bhuka akati anyaya hativizi dzokai kuMozambique. Mukati wana bhokisi ngawauye vakidai kuti wakauya here kwaMunyuki wakadzingwa kati hawana. Semataura yaita baba Bhuka. Saka kwabhokisi yakawaterwa Mozambique wari panapa wakauya kungozvipindura wega kuti wakauya kwaMunyuki wakadzingwa here kana kuti hauna kubvira wambouya. Tatenda. Baba Bhokisi. Pamusoro ichangamire. Pamusoro iyo wedare rese. Zveshuwa uri kutaura kuti bhokisi ndini. Evison. Box. Kana undoti munyiki zvinondoita futi. Ya zvechokwadi changamire e, inini ndauya kuti ndipe humbowo hwakazara husina kupangudza husina kututsira. Chakaenda koita ngechekuti baba wangu inini ndiye akatanga kufa. Masure mwababa makaenda koteera munin'ina wangu anonditeera ainzi Rinos. Akazvi wakamwa poison. Amwa poison iyo obva atadza kufa. Wakabata banga obva azvibaya mapanga matatu akuti apa neapa neapa. E, takazomuka rechimangwana tozotarisa dhoo rakavhurika tiende kuona ha wakasitofa chekare ini ndandikupa kubasa right masure make makaenda koteera musikana anoitwa rozi obva ashaika futi masure mwarozi makaenda koshaika mukoma mukuru pandiri anoitwa firmon Zvechokwadi ndakauya. Zvechokwadi ndakauya. Ndakaenda kwana mukoma. Ndasvika kuna mukoma Bhuka na mukoma Nume. Mukoma ndauya. Kafirwo kaari kuite kumba. Inini nemunin'ina takazofamba tofamba tofamba tozvitsvaka tozozwa kuti mudzimu watete wakashaishwa ndiana right tiri mukufamba kudaro mudzimu uyo wakabuda wobva wanditaura kuti imomuriwana ini endai monditorera bhuka nanomeni auye pano ndiataurire zvendiri kuda Mazviona, takamboti ah, pamweni toya tozvitsvakisisa futi, toya tozvitsvakisisa futi. Zveshuwa ndakabva ndavabva ndasvika kunana mukuru ndovataurira, vakati atazvizwa, ah, vakadaidza sabhuku sakukanya, akauya makuseniseni tikakurukura. Kuzopedza ini ndakabva ndadzokera kumba, ndadzokera kumba tokaenda futi kozvitsvaka futi, mudzimu uyo wobuda kuti muri kuurireiko Dzokerai mondorera bhuka naNomeni auye pano. Zveshuwa ndakadzoka ndabuda patsoka pane panzvimbo ine tsoka. Ndakafonera mukoma. Ndati mukoma zvemusina kuzouya. Mudzimu uyo uri kundoda ani imini? Mukoma akanditaura kuti bamunini kubva nhasi kuenda mberi garai kwenyu indogara kwangu. Musatsike futi kuno. Zvakabva zvandiremera chekuita ndakachishaya. Ini ndiri mukomana mukuru anga asara here. Ndakadzoka kumba ndakasvika basa ndokumbira ndobva ndadzoka kumba. Ndobva ndasvika kumba tobva taenda kotaura ndakati no hazviiti. Ngatiendei kwasabhuku Jeni. Ndasvika tikataurira Jeni. Nyaya ikapinda mudare. Pakatumwa sakatyora baba Joyce nemupurisa Sazikai wakauya wakasvika kwana mukoma Wakawirirana zvawakawirirana kuti zvakanaka tadini tazvizwa tiri kuuya imi chidzokerai asi hatibiri hwizi tinokumana pafokoti ndopetichapedzerana matare edu ese ipona zvakanaka takasvika kumba togara dheti rakanga rataurwa riya takaungana atingaonani Hino todini? Hapana kubva ipona handina kuziva ndakwana mukoma ngoti zochadini sachatsike kuno ndodini chekuita handina ndakabva ndatogara kubva na mazuva acho kusvika nanhasi handina kuenda kaziva ndakandogara. Ndapedza, changamire. Saka alright, mirai bambo. Apa chimudiwa chiya. Awa varuda kuenda kwaizi uyu haana kuuya, aindozvaita ino kuti ndakauya wana mukoma, ndakawadaidza wauye tipedze ngozi iri kupedza vanhu ine chekuita nemhuri iyi. Wana bhuku arura pakuenda, ndo nyaya chati. Ndizvo. Taurai bambo. Pamusoro, changamire, ndinonzi Luku Munyoki. Ndakauya pamberi penyu kekutanga mwedzi mishanu yapfuura ndichiunza vana baba vangu vaviri ava kuti mundibvunzirewo kuti sei vari kuramba. Mukati dare renyu harina kukwana nekuti bhokisi hapo. Ndiye bhokisi wacho auya apa. Ndo dambudziko ratingori naro remumusha, vana baba vari kuramba. Petakauya pano dare rarina chiremba Mukotsanjera mukati, vakati taifanira kuenda kuMozambique, pane zvinoitwa paguva patete. Baba nehanzvadzi dzavo dzetafunga kuti vachatibatsira kuti tifambise basa iri vakaramba zvakare. Tikakwanisa kuenda tega tikanoita zvaida kuitwa kusvika pazuva ranhasi tiri pano. Saka chiremba Mukotsanjera vari ndiri kusvika, tane 2 hours takangwanira, vasati vasvika. Toda kuti, changamire, nyaya ibude pachena, tizwe chinenge vachitaura kuti wakafa Ndiye sei. muridzi wenyaya iyoyo. Kusangira ndiye muridzi wenyaya iyi. Ichokwadi, ndo wakabata dare. Isusu takati ndabva ndachizoifunga manje. Ndizvozvo. Ndiyo yemadhara tiriitira pasi pemuti apa. Ichokwadi. Ndiyo yemadhara yekuramba kuenda, abva uko achitaura kuti kuenda. Ndizvozvo. Wasvika kuseri wobva watanga kuramba kuti hatiendi. Ndo dambudziko ratinaro mumusha rekuramba, Hatiendi changamire. kuguwa. Alright, no bhokisi wauya bambo. Bhokisi uri pano bambo. Saka chimirai Mukotsanjera kasvike. Tibva tatoipedza nhasi nyaya. Tinotenda, changamire. Chokwadi tinofanira kubuda panapa nhasi, tobva tatobuda panapa tabva kuti hakuitei chibva panapa. Tinotenda, changamire. Zvekuti tinoita gore totaura nenyaya one. Aiwa. Tinotenda, changamire. Handizvo. Saka mudhara, madhara, ngatimire panze apa, timirire muchiremba uri kusvika mai manje. Tinotenda. Sabhokisi, Ishe. garai panze apa. Chiremba ari kuuya mai manje. Tinotenda. Right, next case.